Acting President Retired General Chiwenga's statement has reached to other SADC countries. It is not just a statement, but a move that is understood by those who are close to power. Sana vina mashoko yanaonekana chinzi aiwa mashoko akatagwa na general yesterday osvika aiwa ku SADC pamwechete nema SADC countries vakomana vari close to power vakamareceiva mashoko aya achinyatsonekwa kunzi aiwa vakomana vanonyatsokuziva zvematongerwo enyika vanyatsoona kuti aiwa panguva ino the leader in the SADC chairman ari kumawanda kuti ubosubscribe like turn the bell icon tipinda panapa painto yebbc vanoposta picture sample kuna ana general pamwechete nenyendo yeSABC news yamuziva kuti inozikanwa broadcasting cooperation inozikanwa mu Southern Africa pamudanho rachiti Zimbabwe's vice president Mr. Chiwenga has issued a firm statement addressing those advocating for an extension of President Emerson Mnangagwa's tenure beyond 2028. Some citizens are begging the idea of Mnangagwa continuing to lead the country. Tomasho wanaitwa kupana vakomana SABC news yatogona kuti aiwa nawo idzi tichizoona dzakutanga kupostewa nekubroadcastiwa nawo SABC news inozoratidza kuti aiwa kwese kwese vanhu vakunyatsa kuona zvinhu zviri kuitika kana zviri kutranspire munyika yeZimbabwe mapower struggles kudisappointana kubetrayana looting aiwa zvichiexposeka tiona kuti aiwa zvakutosvika muSouthern Africa yose people they are now coming to know the idea ye2030 our mashete deals necorruption iri behind it. Mbuto dzemafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi aiwa chaonekwa kunzi aiwa munyika yeZimbabwe panguva ino hazvina kumira mushe kuti wasubscribe like turn the bell icon.